What's wrong, Tawa? What's wrong, Tawa? Come. What's happened? Your eyes are a little bit wawa. From what? The smoke in the kitchen. Oh, Musukura, unakujaira udzi. Okay, go into the blue round hut where all the Sekurus are sitting. Go to your Sekuru and say, Sekuru, Gogo said, give me the keys and you can sit in the car. Yeah, you can go and sit in the car. Okay, Musukuru? Okay, good. Yeah, run now and come back here. And you can take your friends and you can sit in the car. Okay? Good. Skana. Eh? Chi? Uyapa doza hanzi chi. Taurira pasi hanzi chi. Hanzi na mainta faza ndipewa makiti. Titore makoko kusera. Vadiki vachapiwa mazowe. Vakuru kana takupakura sadza ndoenda ndonokinura. Munhu wese bhodhoro koko hatingobuditsa zvongoti waradada. Pano paruzeva pane protocol yekupakura. Chokwadi bwaira kudai tunorova new year vanhu vakudya sadza neishwa. Chiku nama inini wako. I'm coming there. That's why I've got the keys ekuseri. Ndini I have to keep things under in check. And that's why ndataura kuti cabbage long life zvombogara mumota. Vaudze kuti zvanzi mama ndiri kuuya ikoko. Iti ndiri kuuya ikoko.